zve ndotambura zve kuti vanangu vashaiwa asi ndandototambudzika kuti asi vanangu vashaiwa chokuita kani vashaiwa semende vashaiwa chiko wamwe wangotorwadza zve ndandambosununguka asi nanhasi ndasununguka ndinotowedzera kutosununguka kuti kuda ndikadeo ndikasudurura mweya wangu zvinhu zvangu zvingafamba kuimbirei mbuya motipei tikakuimbirei motipei irombe moda chekuti kudii chimbo chekufema zvezvo iwe samere samere chakuone iwe samere samere iwe vana vako samere yauone samere vanochema samere yauone samere samere yauone samere samere yauone samere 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 yauone samere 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 yauone samere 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 yauone samere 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 anakirwa mutapiriwe netapiriwa manakirwa nei ana kamera munafa nenakirwa romantitia wanangu izvozvi atindama nakangoti tambo yawo nhasi tavazokumbokuinda dheneka muchisekerera kudai nombaifara taizvo wakufara taiko pane chimwe chonzi rudo rudo but handizozvigoni kuchivamba rudo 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 wagomani rudo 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 wagomani rudo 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 madu tinoda rudo rudo kani rudo tinoda rudo tinoda rudo tinoda rudo rudo tinoda rudo kani rudo tinoda rudo tinoda rudo tinoda rudo tinoda rudo tinoda rudo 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 kani rudo rudo tinoda rudo tinoda rudo tinoda rudo tinoda rudo kani rudo mariwe rudo mariwe kani rudo mariwe rudo mariwe kani rudo mariwe rudo mariwe kani rudo mariwe simba rudo mariwe mariwe kani mariwe kozirezva zviri sei guys amana ndasava kuti padhei nambani mozviona manje jecha redu tava naro rekuti pachitangwa plastering uyezve nekuisa mafloor tozvitenda zvokwadi vana baba kwamushirivindi vari kumiramira zvisingamboiti kuti zvinhu zvinge zviripo zvakaita sejecha irori toenda kumvura zvakare vari kuti zadhiro madhiramu havana kuchera mvura wani saka hanzi vanhu vanga vachavakanei
handiti vaingoti tichadzoka napona kuzopa Oh, sabhuku iri sabhuku vaenda uko ende vaona eh mvura saka mvura avo vanga vachizadza everyday ndokungapa vasati vachera plus ndokumaona kuti time yedu because zvasaitika ndezvekuti tanonoka kutozouya because dzakuma 11 tanonoka kuzouya nekuda kwekuti tine 1 bheke resemende ratasarirwa naro saka ndoda tachimbodiscasa kuti saka tine 1 bheke redu resemende iri ratasarirwa naro tikamukira futi bheke riyaropera makuseisena changozotarisana zvakare saka ndozadada tiona kuti todii kuti zvinhu zvedu zvinge zvichivapo kukumbira tanga tichikumbira asi zvinhu ndo zvatisina panguva ino asi imba mozviona takapowo mawindow frame tikatoisa apa tikapowo door frame iri ramoona iri door frame rakatoisiwa zvakare mudhuri ukaenda mudenga toya pane rimwe window frame iri rakatoiswawo zvakare ratikapuwa riri apa ramunoona iri nemabhagila bavo mbuya aiwa zvinhu zvavo zvakabuda zvakanakisa zingamboiti saka nekuda kwaizvozvo ndozvazoita kuti titi aiwa tega timbomira bhichana saka ini pfungwa dzangu dzimwe dzadzakuti kana zvinhu zvadaiwo semenderi bheke 1 rasara rapera touya kumashemari toudza kuti ndo zviripo veduwei vari kuda kubatsira mbuya mukwanisa kutibatsira asi kana zvagombera zvokwadi tombona mbuya mombotaurawo navo 1-on-1 pamalive apa asi kana zvarambisisa ini pfungwa dzangu pfungwa dzangu dzadzatoti inondodii ndosiye remudhuri uyu pazhira bhirida omboendake ende bhirida amirini ndogaka bhirida unonge une zvinhu zvomwe vanhu vake vanenge vada kundovakira saka ndozvananda kufunga kuti kusvika by musi wa10 kana pasina action ndoti bhirida idako because kune kwaari kudiwawo kuti anga ari by musi iwoyo saka ndozviripo izvozvi handidi kurevera nyema hatina mazengi hatina time wire hatina dhoo rekuvharisa kana kuvhurisa pamukova pacho hatina zvakare matanda 3 ari kudiwa apa normally handinasi kuziva because kune kumwe kwatinomboenda noinzi $11 kwatinомbosinda panyika I'm not so sure handina kuvhunza but ndoziva ari $11 matanda acho atiri kuda type iyoyo saka 11 times 3 ndo $33 ekuti tinge tine matanda ari kudiwa apa tying wire inowanzonzi package achazi kuti $3 ekati machika ma5 zvodhipinda nevanhu saka singi tine chida about 2 to 3 tying wires atitika then apa tingota mabasics atiri kutasana nawo kuti kana zvagombera imba tosiya isina kuplastikwa kushe tombofokasa nekuita roofing yedu kuti mazen'e anga avapo because zen'e 1 like I said zuro muvidhio mangu asati atikanda vidhio roro riri kunzi $12 isu tiri kuti 12 times 7 times 2 yoti pa14 carry 1 7 times 1 yoti 7 plus 1 uya yoti tichi $84 ndio atiri kuda kuti tinge tichiita sei tichiwana mazen'e edu 7 atiri kugombegwa nawo saka zvinhu zvedu ndofunga zvasara panapa hazvidariki $300 asi kuti achokwadi takazvitarira rekuita sekuti igomo guru rekuti tiri kukwanisa kukoniwa kurikwira ndoshuwa iri pona mbodi kurevera nhema ende project ino iri kugwadza zvokugwadza zviya zvekuti zvokureva nhema nekuti pakaipa asi kuti mbuya vacho zvakandivasiye vari pakadai pazhe zviri kunetsa ndosaka ndichiramba ndichidzoka kuvanhu ndichiti tokumbirawo chakati ndichivabatsirawo zvakare moona kuti muzukuru wavo akatodzindirwa $5 zuro chai saka zvinhu zvacho hazvinanyatsa kumira zvakanaka pano pamusha ndakatozokumbira zvakare vamwe vanonzi the vakamboti pamagrosari muna December kuti kune rimwe papabheki randichinaro iri saka ndokumbira kuti ndimbotopa mbuya vaivahechi papabheki angu iroro zvotova nane nekuti kazhinji ndakaona sekuti vanenge vachimbirira mukomana kuti adzoka pai omboya nezvimwe zvaanouya nazvo zvakare mbiriwo asi zvakare inini handida kuti adisclaimer hazvireve kuti ndikuti hama dzavo hadzisi kuvachengeta ipapa paharisi department rangu kuti ina handizivi hangu kuti kuseri kuva vanenge vachirarama sei asi pari zvino takatasana nemudhuri wedu uri kugombera kuti upere zvichareva kuti kicheni yatakati toda kuvaplastira ichagona kukona kuplastiwa nenhau yekuti zvinhu hapatorina zvachose saka izvozvi takatozongoronga nabhirita kuti no tati ngatimbopedzerana nehozi yedu ikapera tobva taziva kuti
it's done. Kitchen hayo at least vari kutombomugara imomo but apa pakapera mwoyo wangu ungareruka kuti achokwadi ndinonzwa kufara singamboiti nyange tikasiya tisina kuipenda hazvina mhaka saka ndo zvandiri kufunga panguva ino ndisi kuziva kuti pfungwa dzangu dziri raiti kuti hadzisi raiti asi ndo zvandiri kufunga kana vakasara vari mukati makaplastiwa nekuisa zen'e munongogarika wani kuzhewo kozoonekwawo kana nyange kukasara kwakadai hapana chakashata ndopfungwa padziri right now mazen'e edu 7 wayo nematanda edu mangani 3 netime wire ndo zvimwe zvezvinhu zvakanyanya kukosha zvatamirira panguva ino nedhoo because havangazogari pamba pasina dhoo madhoo anawanzo $20 ndo zvandosingoziva ndo maprice emadhoo iwayayo saka right hande kuna mbuya simbonzwa kuna mbuya kuti vari kunzwa sei muzuva ranhasi mazuva ranhasi ndinonzwa kufara uyezve ndotamburazve kuti vanangu vashayiwa asi ndandototambudzika kuti asi vanangu vashayiwa chokuita kani vashayiwa semende vashayiwa chiko wamwe wangotorwadzazve ndandambosununguka asi nanhasi ndasununguka ndinotowedzera kutosununguka kuti kuda ndikadero ndikasudurura mweya wangu zvinhu zvangu zvinkafamba demachiisa mazen'e ndiwanewo pandodi pandogara ndiwanewo pokugara iyo kicheni yacho andinogara haina yoonaya nota ndotofara kutoti mwari wakandiona totowana pokuvanda ndova zvadai handichazi kuti ndodiko vanangu chishingirira izvo zvamamaita ndinotendangu iribo hande ukati etinatunda here tinatunda here etinatunda here tinati mapiki etinatunda here tinatunda here etinatunda here tinati mapiki etinatunda here tinatunda here etinatunda here tinati mapiki etinatunda here tinatunda here etinatunda here tinatunda asiri kufamba ndambuya vakatibata neriwoko Mwari we vakatibata neriwoko vakatibata neriwoko Mwari we vakatibata neriwoko
vakatibata mwari we vakatibata neruoko iwe madungu ndakutibata neruoko madungu vakatibata neruoko iwe mashema ndakutibata neruoko machema vakatibata neruoko vakatibata neruoko vakatibata mwari we vakatibata neruoko Saka guys ndizvozvo heka unozode vatipinda mbuya munawase mbuya udzo mwawasei yozame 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 akaipambi akaipa tovamba kunyaudzai kapana hazvina mhaka imbai tikuimbirei mbuya motipei tikakuimbirai motipei chiiuyanekaangu mbuya irombe irombe moda chekuti kudii chimbo cheufema zvezvo iwe samere samere Yauone samere iwe samere samere yauone samere iwe vana vako samere yauone samere iwe vanochema samere yauone samere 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 anakirwa mutapiriwe netapirirwa manakirwa nei kana kamera munafa nenakirwa zomonditiya vanangu izvozvi handidamawana nakangoti sei tambo yawo nhasi tavazokumbokuinda dheneka muchisekerera kudai nombaifara chaizvo wakufara chaiko pane chimwe chonzi rudo rudo but handizozvigoni kuchivamba rudo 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 wagomani rudo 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 wagomani rudo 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 madu tinoda rudo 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 muzako tinoda rudo tinoda rudo tinoda rudo rudo tinoda rudo rudo tinoda rudo tinoda rudo tinoda rudo tinoda rudo tinoda rudo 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 kane rudo rudo tinoda rudo tinoda rudo tinoda rudo tinoda rudo kane rudo pariwe rudo pariwe kane rudo pariwe rudo pariwe kane rudo pariwe rudo pariwe kane rudo pariwe simba rudo pariwe pariwe kane pariwe kwasiresha mbuya mawasei akufana namwati kuti
Wafara. Takuimbira kana. Takutosa kuchechi. Ndofunga kuti tonzwa kuti tikatika kuti vanoona ndirangarira zvokwadi kumbaiwa kuti imwe ewo ndiani waronga kudoi Mwari wakana ndiani waronga Mwari Mwari wakana ndi mwari wakana Mwari we Mwari Mwari wakana ndi mwari uno Mwari we Simba ndi Mwari wakana ndiani Mwari waronga Baba ndi Mwari wakana ndiani Mwari we Jesu Mwari wakana ndi mwari wakana Mwari we Baba ndi Mwari wakana ndi mwari uno Mwari we Simba ndi Mwari wakana ndi mwari Mwari Baba ndi Mwari wakana ndiani waronga Waronga so Mwari wakana ndiani Waronga so ndi Mwari wakana mwari Mwari Baba ndi Mwari wakana mwari wakana Mwari Baba ndi Mwari wakana Mwari wakanaka ndi Mwari wakana ndi Mwari wakanaka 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 yo mazimira Habyo afara na. zvokwadi ndafarisa Afara. Uzotifunga ombuya tabapani. Kundaimbirwa nasikuru wangu. ndinozvirangarira zvokwadi matinikakona serangarira pane zvamanditire tobeti vana vayade vakazuka vakambotiona pandaveri kuti haumuoni chemberi makanaka ndokurangarira vanangu mati ndikakona handikambokonewa Chita yakutokutenda mashe marienzi. ndokutendai machi marenzi chipamaizve muwedzere papasamu pedzise pedzisai chembere yenyu yakasiwa iri pamene ndayai andinototi baba vava vanoende vakaita kudenga zvokwadi vakaenda vachigondogovhagovha nhasi ndovakirwa imba iko mukati muvate murudo rwakadai baba munondirangarira zvokwadi makavata mimba yenyu yakanaka uchirangarirawo temberi yangu yarekasiya paya zvokwadi Samere yauone Samere Samere yauone Samere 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 yauone Samere Samere yauone Samere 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 yauone Samere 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 yauone Samere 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 Samere